Azvina kumira zvakanaka hama dzadiwa, ndasangana nenyaya panapa. Azvina kumira mushe. Pari kunzi ZANU-PF Harare Provincial Chairperson God Wills Masirembwa's business office were on Sunday morning patrol bombed by unknown assailants in Harare. Mashoko atiri kusangana nawo iko zvinezvi kuti ofisi dzebusiness dza uyo chairperson Masirembwa dzarohwa nepetrol bomb makuseni kusazivawo kuti chingava chii chiri kuitika. And ndo the current situation iripo, pari kupisa hapana kumira zvakanaka, but maZimbabweans vamwe vari kubudawo. Inoziva kuti nyaya dzika idzi hadzisi dzekuti dzinongoperera matsitsi anenge akutobvira. Mwari kuti ZANU-PF functional battles, where do we fit in as ordinary citizen? Pedzerana ikoko ndo mamwe mashoko atikutanga kutaurwa nevanhu, ngavapedzerane ikoko. Inyaya dzavo dzemudanga zviri kunzi ngadzisatombowe kana papublic, ngavarwe ikoko chinyararire. Mashoko atiri kuona ari kutaurwa nevanhu panapa. Mwari kuti at some point Shona men, whether in ZANU and honest conversation amongst themselves about political violence in Zimbabwe for nearly 50 years now or more, there is an attractive relationship between Shona men and political violence in Zimbabwe. Mashoko mamwe atiri kuona ari kubva kune a certain Zimbabwean umwe ari kuti I see ZANU-PF fingerprints, no need to point a finger at anyone. This is ZANU-PF stuff. It has been going on since it started at Mbare Musika a fortnight ago. Ndo mashoko ari kubudo kune mumwe munhu. Nyaya yekumbari musika muri kungoiziva yakazoendawo nepamwe kunzi gadha ngari kugadha premise riri opposite ndiyakazobatidza moto ndobva wajambira bva wapisa market yese. Saka atori kukoti kanyaya dzacho dziri kutofambirwa iko zvinezvi, but omwe ari kuti zvakabva zvatangira ikoko, noti vanhu vanga vari kunongedzera bato iro riri ZANU-PF. Saka zvinhu zvinotaurwa zvakawanda zvipere. Attacking our security guard is that cruel and brutal manner is not acceptable. We hope the criminals will be brought to book. Mashoko mamwe atiri kuona ari kutaurwa nemumwe munhu zvekare. Mwari kuti in another function attack ED Mnangagwa faction, ZANU-PF infringing will to get more ugly, make some popcorn. Pakaipa. That wasn't an attack but attempted murder. People didn't pour petrol on someone unless to make life send a strong message. This is the modus operandi of trained killers. The die has been cast. Yeah, pakaipa pari kunzi message yasendwa. It's not something chiri ordinary, because vanhu vanokwanisa kunge vachiita izvozvo vanhu vakatodzidziswa kuuraya, vatori ma-professional killers. Mashoko atiri kuona ari kutaurwa nevanhu panapa. Muri Zimbabwe zvinhu zviri kuitika mutipoti country kai zvakawandisa, ende zvekuti tipapa kusagadzikana kwawandisa manje. Zvimbotanga zvimbobuda mbijana but ukuzonzwa kwakati kwaitika chakati kwakati ndingazodai pakaipa. Ameno akudyiwe rinopisa uko. Ameno handizive kuti mimi munoionawo sei nyaya iyi guys iri kuitika yekunzi kwabhombo kwa ZANU-PF chairperson. Tell me what you think in the comment section.